Pane mota ndopinza ndoimport mota maonda veze maonda fiti kavese ukaunako nako aiwa saka ishapo ke manyama chaitu iwo mira ndiite logistics ndichataura namuchimbiri saka pa 500 tindenda kuzowedzera poizo saka bo mazvetse anenge ari bo nyama chaiyo nyama yeveze nyama no kwete zvekunyika idzo dzenyama idzo unozodudza manopedza ti nekumachale ndatukangama panda kuitika ndandatoringa kukubvunza nyaya yamai mambovaonawo iwo wakutondidisturba bvunza zvaamai Rudo amai aiwa hai ini pandamukama kusena apa ndangonzwa mubama wamushingoti gubugubugubugu sandatega ndikokubvunza sinzi kubva pandamuka kusvika izvi zvandazombovaona pandangoti pamwe imimi ndikabvunza ini munenge muchizotovaenda mori enda kuna amai ibva ipapo enda kuna amai taura zvakanaka iwe mama nai mama vari mweromo uyai ndikubvunzai zvandoda kutokubvunzai mamuka sei ndamuka hangu varora sei ndamuka hangu pane nguva kudhara nchinzwa mai Rudo mubama muchingoti gubugubu saka ndiri kubvunza mukoma chale zvakanaka kuti mamboonawo mai Rudo here pane zvandada kuti vandibatsire kutakura kuseri uku vakundipindura rafubvunzai mamawo sanangotege ndikubvunza kuti mambovaona here kozi ndamuka pane nguva handisandavaona amai Rudo vaende handisi kuziva kuti vabude here kana ndati ndibvunze kamukoma chale zvinova vari kutondidiriwo rafu dzavo dzarungida vakagara ipapa naye chale mai Rudo vaendepi amai tinodzoka musati mabva uko kwamuri kubva mbamini moyo kandibvunza zvaamai Rudo uyo ari kundibvunzawo zvaamai Rudo naye ndine shamwari yangu anoimpota mota ndoda kutoti mundipe mari mutaura zvaamai Rudo kuimpota mota zvinoenderana papiko namai Rudo saka iwe rutaura kuti ukutsvaira wega mumba ndikutsvaira ndege pane zvandada kubatsirwa simudzwa handikwanisa kusimudza kuseri uku ndo zvandati ndivatsvage apa imi mukoma chale vakunipinda handikuziva kuti vaendapo naiwe chale mai Rudo vaendepiko amai zvekunetsana vachiri makuseni iwewe ndakakunzwa uchinetsana namai Rudo nezurewo iwewe kana mai Rudo vari kupi amai marota upe dzerudzi ndati mai Rudo vari kupi ndarota upe dzerudzi kudiko vari kupi ndati uya mai Rudo mama muna munhu ndabvira kudhara nichidedzera mai Rudo mukoma chale pamwe ndo vari kutozoti mai Rudo vari kupi kozi ndabvunza kuti vari kungondidira rafi yavari kudira mai Rudo uchatobuda guroguro iwe ndati mai Rudo aenda kupi ndawatotora izvoisa kukicheni ndati mai Rudo vari kupi kunyanya kundishandisa mukoma chale muchibvunza kuti mai Rudo vari kupi ndosvika ini nditori nemunhu wangu wandinai pano makutoti disturb naiwe iwe mukomana uri kutitadzisa here kuti aukubvunza kuti mai Rudo vari kupi ndiwari kutitadzisa handisi kumupindura munyaya taitongotaura nyaya yedu panapa iwe mukomana anotitadzisa here kubvunza kuti mai Rudo vari kupi mamai kuzvauya sei iwe okay naye kuti zvoita sei ndandizini makuseni mama ndamuka kudhara nhasi ndakasira kumuka ndangonzwa noise gubu kutonga nari kurongedza kutonga ichi handisi kuziva saka ndati ndibvunze mukoma chale anenge vachiziva rafi yavari kupindura vane zvavanenge vachitoziva handizivera amai vanogara vachituma amai Rudo kunotenga mazai kunotenga nyama kumukira nanhasi ndikaziviwananhasi iwe ndatitora ichiuendese kukicheni iwe tsvagai mai Rudo zvinzwa ndiri kuvada pano izvozvi vatsvagei iwe munhu anomubatsira basa pamutana mai Rudo handisi kuvaona iwe dzoka iwe saka vhaire zina nebasa rese iwe uri iwewo futi iwe nepamuromo stereki kuini ndaita sei hapana zvawakataura namai Rudo zvakavagumbo makuda kutangana neni manje ini ndabvunza zvakanaka mai Rudo inini ndiri kukubvunzawo kuti zvakanaka hauna here chaukabvumburana namai Rudo handina saka daindepi iwe hapana zvawakaramba uchitaura nenyaya yenhaka iwe amaika havana kutaura tini zvenhaka handisi kuda amai musanitenderedze musoro nezvama ndo zvawakataura here
Iwe taura zvawakazwa iwe. Ameno vari vaviri. Ndo mwana wenyu ndiye anoziva. Ini mama ndangoti ndikuonesei kuti Mai Rudo pamba pana handisi kuvaona. Ndo nyaya yangu musapinze mutuyari kwenyu kwemhuri nandahama pano. Mai Rudo! Naiwe ndati Mai Rudo akupiwe. Amai, inini ndinombo ndaingofanidzana naMai Rudo. Munotuma Mai Rudo. Saka pandisi kuzizwa ndaida kutokubvunza iyeyu kamuchacha wenyu asingazivi kuti ndatofunga kuti pamwe mavatuma. Vaenda ku Dzoka iwe. Ini ndichama ndichadzoka kudzoka kuzodini ngandinini zvaMai Rudo manga zvamakuda kuchidza. Muri dzenyu munyange. Iwe wakuda payment ndere. Saka zvokusheka kwaMai Rudo zvinobatsira nei? Iwe changa kwavaenda. ngati changa Mai Rudo iwe. Inkwaya. Inkwaya. Nechitovadowo pano. Ndati inkwaya kuti vari kupi. Ndomunobvunza panza. Enda. Inkwaya. yako amari ine yako amari ine inkwaya. Iwe saramba chindipindura. Vari kuziya zvavakuramba vachibvunza. Yako amari ine inkwaya. Ini ndakadzidza chirungu changu ndega inini. Iwe unadzidza. Iwe inkwaya. Munhu ndiye anonzi inkwaya kuti munhu ari kupi. Amai mundotinyadzisa pane shamwari dzangu idzodzi. Iwe. Iwe zvinhu zvichiona kuti chirungu. Taura. Wadzoka. Wainkwaya. Ini ndatoinkwaya kubhotosto kwavaimwo. Hakuna vati havasi kuziya vanomesa nungari papo vati havasi kuziya. Ndo pandoziya panoenda Mai Rudo nowhere to be found. Saka uko nokuramba uchinkwaya. Ndichinkwaya kupwa ndoziya Mai Rudo ndozvetwanowanika kubhotosto. Imimi taura ichona imimi kwete kutaura chirungu. Yako vabaransi here yamuruda kubvunza. Saka makutochemera Mai Rudo. Trati inkwaya. Inkwaya we. Ini ndio injikonzi inkwaya ini ndindamhura pana. Ini ndatsvaga kwandoziya kwanowanika bhotostoro. No way. Ini ndoita sei? Kana kubhotostoro vasiko ndoita sei? Iwe kapi yako iwo. Zvamai izvi musatidzire. Vachauya. Kana vaendawo vaenda. Kana vaenda ndobatsirwa nani? Ayo kataura rafu manje. Mimi dzenyu nobatsirwa nani? Ndopada ndobatsirana naiwo kaiva vatinochikazi. Pay yangu inotowanda. Iyo. Ndakutenga mota iyi. Kuti zvamuri kutaura.